Yeah. Anoenda ndichimutaurira zveshe kuti kare kana wechiende Victoria Falls, Zambia, Hwange, kunozi kuchiko Botswana, pfuura nepanonzi Ipo Palanyula Cultural Village. Just after Hwange, uende kana naZambia kana Botswana kupi ikokoko Victoria Falls. Kumana kandoko because pandiri panapa just maybe 30 minutes kuti ndisvike Victoria Falls. Pane panonzi Palubangwe, ukadzikira panonzi Palubangwe ipapo wobva watena right woti straight kunonzi Kulanyula Cultural Village. Kumana this is not Harare this one. Apa ona ndiri muJacuzzi baba. Aba kuri kupisa. Ndiri kuno tichifada kuti kunozi kufada zvinodefa saka ndiri kuuya komana muone mushanye womboshanyira kuno kanditika moyo michinakirwa muchimboone nzvimbo nature ndozvakanzi inonzi nature ndozvakaita nature komana saka chimboye iri dombo iri haisi tabu iya ndezvedu muZimbabwe tine matombo aitoti ngati matombo mapuwe wongoti kwangane mapuwe wongoti kwa hey chamudeni tinotoashandisa zviro zvakandosiyana siyana mapuwe emunondoona panapa. Ndoshinakirwa wanga kuna kana noise akuna noti here just kungonakirwa chete baba dachikanda guta zvese every saka weya kuJacuzzi ndozvinoitwa kuno Lanyula Cultural Village. Hapana chisipo iwo haufariri Jacuzzi, unoende kune zviripo zvimwe zviripo, haudi zvimwe zviripo mafish pond aripo, hove dzirungaite chamunyururu dzingori mamomo zvese makarwe taure zvekunyepo mana. Saka huya kuno kumunakirwe wasu from Vision of You Vision ndokwa ndiri kubva zvinezvi. Ndokwa ndiri kubva izvi Vision all the way from Vision of Bridge. Yeah. Ndichiuya kunozi kuHwanga kunoko kuti kungofada chete kungonakirwa chete wozodai ndapedza hangu ndoenda hangu zvese zviri affordable apambori kuti kwaindoda kuzoita maziku mari akawandisa kuti just need to have wakutonakirwa watofada ana igwe tiri kuno kuti king ndiri muJacuzzi. Saka ndiri kuti baba